maita henyu adikani, tiri panguva iye yekuti tinoda Zimbabwe ipi? Chokwadi hachiurayi, chokwadi ngachitaurwe sechokwadi, nekuti ndo chimwe chinhu chatanga tisiri kuita. Patatanga chirongwa ndabvunza kuti ndezvipi zvatisingaite zvinofambisa nyika zvakanaka, kunyepa. Nekuti vanhu vakaimbobvunza paongororo netsvakiridza yatakaita kuti maZimbabwe vanofanana ava, vanofanana pakudii, zvikanzi pavanonyanyofanana pakunyepa. Handitika mabwodo ndo atonyanyofanana. Tombo yakwauri tafadzwa. Maita Samba, ndichida kudaira machakaire vataura nenhau yemitengo yenzvimbo dzekushanyira muno muZimbabwe. Ndingada kupa muenzaniso Maita Samba ndichiti hongu ndotanga nekubvuma kuti hongu mimwe mitengo yedu yenzvimbo dzatingakwanisa kushanyira muno muZimbabwe haikwanisi kubhadharwa nemunhu wese ari muno muZimbabwe nokuti mawaniro edu emari anosiyana. Asika tikatarisa vari muno imo muno Maita Samba, vangani vedu vane motikari asi vangani vanoshuwira kufamba nemotikari. Vanadzo motikari toenda pane yatingati mhando yandingati yepamusoro-soro yemotikari. Vangani vari kukwanisa kutenga motikari idzodzo, asi tese tiri vatyairi. Saka tiri ipapo tiri kuti sevanhu vanotarisa kushanya nekushanyirana kwemuno munyika yeZimbabwe, ngatisatarisai kuti hotera ngana yaita mari yakati saka ina handichashanyi. Mashanya asi kune nzvimbo dzakasiyana-siyana senge dzatingakwanisa kuwana imwe yatingati kwekunogara kusinganyanyoita mutengo wepamusoro. Asi ndichida kuti hongu tiri kubvuma kuti mimwe mitengo yacho chero vanhu vanofungirwa kunzi vangava vanoikwanisa kuva vachinobhadhara ikoko hazvisi kukwanisika, but kuti tizosvika pachinhano ichocho chokuti zvese zvaenzaniswa hatingatangi nekuti tatozvigadzirisa zvese, aiwa tinganyepa sekutaura kwamaita. Mashoko akanaka echokwadi ari kutaura kuti zvinhu zvese zvine chikero. Kudya nai tikaona kumba kuti nhasika nyama hatikagoni tapinda muderere, handitika tikaona kuti derere hatirigone tapinda majuru, nokuti hataureka kunongonojuruja makaranga anongonojuruja votodla zuva ratodini ratopfuura. Ndo zvaari kutaurawo iyeyi kuti aiwa ngatitarisei kunoendwa apa taenda apa taenda tambopa vari muguta reHarare ikoko kunana Epworth semuenzaniso uku. Zvimwe zvinhu zvatingaone nezvimwe zvakasiyana-siyana. Ngatiendei zvino tichigurisira chiringaziva chakukwikwizana nesu sekuru. Tagona tobva kune zvipi vari kumahofisi kunofambiswa mapepa ana muzvina bhizimisi haasi kufamba nokuti zvibvumirano zvakanyorwa takatarisa kubva mbudzi November last year zvakawanda, asi kunodikanwa mari yakawanda inodarika yokuvambisa bhizimisi muno inoiswa mubhudu noumwe munhu. Izvezvo zvoita kuti vana vezvikoro vaya ndozvakunzi nevadiki rechifesi sekuru. Izvezvo zvakaipa, asi noda kukurudzira mhuri yeZimbabwe kuti tisakanganwa rurimi rwenyika yedu, ndo rupawo rwedu. Tisakanganwa kutendera zvinhu zviri mutsika dzedu sokurova makuva, kuendesa madzimai edu kuhari itsva kana kumasungiro. Ngatitevedzei, ndo panonzi ukaroora kuZimbabwe unotoziva kuti mudzimai wako anoperekwa. Mashoko makuku tataona sekuru nai vari kubata sekuru, asi pane dzimwe dzingatodawo chirongwa chadzo nai, asi tazvinzwa zvamataura sekuru. Rikuya kwamuri taurai ndoko. Nyika dzatonzwa dzakabudirira idzodzo magariro evanhu vanogara sei upenyu hwavo. Saka upenyu hwedu ngatiraramei upenyu hune mbiri yakanaka. Iyo muchiso wamunzwa rokutaura zvomuchiso izvozvo inonzi image pachirungu. Brand image yedu inoita zvakanaka kana tichigara tichirarama zvakanaka. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Hanzi kurarama kwakangonaka, kwakapombodzeka, kwakakomborerwa, kwete kuti mukuzotsvaira mumba kana musuno yavaenzi nai, kuti vana vageza here ava kune vaenzi. Ngaave mararamiro edu ekuti nokuti iye zvino muongororo netsvakiridzo kwatinofamba tichitsvaga nyaya dzatinokurukura panapa, unoona zvikomana zvakapfeka mabhurugwa anonzi madhiropa anenge akazara mweya yaya kuseni zvakadhakiwa zvakapodewa so nzamaizamba makadi vakanwa krango teita mbiri yekrango nekamusombodhiya atidi zvinhu zvakadaro. Nelson, ndinotenda Maita Samba. Regai nditi pakutengesa chinhu munhu anotengesa anofanira kuziva mhando yevanhu vaari kutengesera. Kutengesa Zimbabwe kuzama kuisa muchiso. Kana uchitengesa maswiti evana une muchiso maisira unouita.
kana uchitengesa zvinhu zvevakuru nemuchiso maisira unoita. Vanhu vatiri kuzama kutengesera vanonyanya kutarisa zvatinoti zvidziro zvenyika kana kuti anonzi ma-institutions pachirungu. Kuremekedza bumbiro remutemo senyika, kuremekedza matare edzimhosva senyika. Iwo matare edzimhosva acho oremekedzeka. Mashoko makukuti mvaombererai. Matare edzimhosva acho oremekedzekawo kureva kuti variko vacho ngavaite zvinhu zvinoita kuti varemekedze. Mapurisa oremekedzekawo. Ndo zvinonzi zvinhu zvinotariswa nevamwe vatiri kutengesera. Kunyange kutsumo dzedu nemagariro sekuru nambuya vangandipupurire tine tsumo yekuti gudo guru petamuswe vadiki vagokutya nekuti mwanokura chaizvo kuchembera musoro hapana chirimo. Kana zvanzi gudo guru kunzi chiremera chawapiwa, chiremera ichocho ngachipete muswe, handiti kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndiri kuuya kwauri Mukwasha. Maitanyu Maisamba. Pane pataurwa pekuti kudriver congestion muroad. Ngatisablame vanhu vemota, but zviblame iwewe uchifamba nedzakutsoka tu uri kutadza kufambira kurudyi kwako wozoda kutanga kublame wemota. Munodhumana muchifamba mega netsoka. Uri ipapo rega ndite sendinopinda pauri. Kana uchigara muno muZimbabwe unoona fanike zvakaita michovha kana makombi aya vanotoenda kunze kweyellow line. Saka munhu anoendepi? Vari kuenda ikoko kusingafambwe nemota kauko. Munhu oendepi? Munhu haana kwekuenda. Asi isusu tichimbofamba tega tichiri vadiki tisati tane zvikuru. Ngatimbogadzirisana kuitira tane zvikuru tinogona kuzvigadzirisa zvikuru. Zvidiki tiri kuzvitadza. Tobva tauya pamwe pekuti isusu muZimbabwe tine zvinhu zvakawanda. Kuri kuma-minerals tine more than 100 ma-minerals atinawo. But Zimbabwe vakuru vacho vari kufocus ma-minerals 4. Ko mamwe ese ari kubatwa nani? Izvozvi kuda kuna-apply kuti ndiri kuda this type yedombo vanokudza kuti ukariwana kupi. But ini geologist anenge akati samwe kuna nai Karoi ririko type yedombo iri. Pane dombo riri muChegutu rakati rine mari. But vanenge vachifocus on diamond and copper. Ndizvozvo mashoko makukuti ari kutaura 9. Asi isusu kana iri Zimbabwe iri jekerere hatiri zvekuti ungoita nyaya yako nageologist wako. Kune mahofisi anobata basa iroro. Enda negwara kamuzikanwe kuti pakati nokuti mukauya ndikataura kuna vagasura kuti vagasura apa pamba penyu apa pane zvakati apa hapana business rataita. Ndo anonzi makuhwa tiri kutoitirana tiri vaviri. Saka ikona yekuita business seguwa handiti Mukwasha wangu uyo ndoziva pana amwe ndodzoka uchikuva. Chokwadi chiripo ndechekuti isu vechidiki tiri muno muZimbabwe tatsikirirwa. Unotonzwa kuti tinoudzwei nemwana une mukaka pamhino. Hatizivi kuti mukaka pamhino hazvirevi kuti hatinawo here ruzivo rwokuti tibetseredzane pakuvaka nyika yedu. Tinokuteerera iwana. Vechidiki vese handifungi kuti regai nditaure munzweka zvinoenda nemataurirana atinoita. Asi uri kutaura zvako zvinhu zvakanaka nekuti vamwe vanoshora mumu. Handiti zvandinobva kutaura mai manje kuti mumu kana zera harinene zviri mumusoro. Tikaziva zvauri kutaura izvozvo kuti zviri mumusoro zvinokosha kupfuura mumu hatitarise mukaka pamuno. Mbuya mutsika menyu nemagariro tiri kutaura nyaya yemuchiso yerupawo rweZimbabwe. Isusu taidzidziswa kuti kana muchinge matadzirana mukati memusha hamupopote muri pachivanze, munopopota muri mumba. Saka zviri kuitika nhasi uno ndezvekuti mhirizhonga idzodzi dziri kuitika dziri kutadzisa vamwe vanhu kuti vapinde muno dziri kubuda nesu isusu. Hatingati tingagare tichiwirirana zuva nezuva. Kana tatadzirana tinopopotedzana, asi kana taakunze ngative chinhu chimwe chete, nekuti ivo vari kubuda kunze ivava ndo vari kuparadza nyika yedu. Munoziva pane dzimwe nhamo dziri kutaurwa kunzi muZimbabwe muri kutambudzikwa zvakati. Tine vana variko kunze, unonzwa mwana achikutaira runhare achiti makagara sei, tichitotaura kuti aiwa isusu tigere zvakanaka. Saka vari kuendesa makuhwa kune vanhu vari kunze ndo vari kutikanganisa mukati menyika yedu. Mashoko makukuti ari kutaurwa nambuya. Isusu tinoda kuti vepolitics vakanetsana endai munotaurirana mouya zvasvinika. Nhai vemachechi mukanetsana endai munotaurirana mouya zvanyatsosvisvinwa. Vemabasa mukanetsana endai kwakavandika mutaure. Kwete hatiite zvezvekukwira pabhini tichiti mwari padombo vamwe vachiti ngatisangane muchikamu chinotevera.